Vakambotaura kuti vachakuvenga ndikaramba utopari, vachakutuka uye vachakushora ndiniwo ndani chipo changu handina kusarudza. Vakatondisarudza kuva mutumwa waMwari, kuisa tariro pamuri, musandivengere simba rake, musandituke nechipo chandakapiwa ini naJesu, musandivengere simba rake iri, musandishore nechipo changu, shandisa chipo chako uri, ndauya pano kuti ndikuruzire. Shandisa chipo chako uri, ndauya pano kuti ndikuyambire. Vakambotaura kuti vachakunyera, ini ndikaramba utopari, vachakutuka uye vachakushora, ini ndiniwo ndani chipo changu handina kusarudza. Vakatondisarudza ini kuva mutumwa waMwari, kuisa tariro pamuri, musandivengere simba rake iri, musandituke nechipo chandakapiwa ini naJesu, musandivengere simba rake iri, musandishore nechipo changu ini. So I've just been reminded, the Lord is so good. Last night I was reading about the story of when Jesus died and I've been a minister, so this is so relevant. This God, wow. So until he's died, he's resurrected. And I'm really very good. The guy is gone. I mean, how much are Peter and the rest of them? He's gone. These guys were like, they gave up. So he appeared a few times. And then there's this time, and Peter and they're just sitting because, you know what? Let's go fish. Exactly. Let's go fish. Default. No, to get out default. Let's go fish. Why is that fish by the whole night? Nothing. Fish nothing. One has Maxine Perry. She can see. Friends, have you got anything? I reject. Friends, have you got? She can say no. She can say no. It's not like the sameness. What you've been doing, put it on the right side. No, right. Hey. But you know what happened? They kept the catch of their life. So what am I saying? You've been doing the right thing. Oh, yes. You're in the right space. Now, bring it over to the right side. Power. And your soldiers. Power, yes. That's it.